Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare Zimbo Live TV nepa Hasha TV. Tiri kutroja Nico Mine kuguta rebindura kumashonaland central. Pane nyaya iriko kuno kunhasi kutaurwa wenyimwa sembaredze kumusana zvaitoda kuzvionera pamuno sefodya. Izva zvaida nganga kushopera. Ndamai guru vangu vari nawo panapa nhasi vatiri kukurukura navo nhawiripo iri kunzi pane musikana uyo akaisa murume wavo mubhodhoro. Mai guru makadi. Tinofara makadiyo. Mai guru mungatipo here zita renyu resere? Ndinonzi Ruthi Chauma. Nasi ndekupi kwatiri kuno? Kunonzi kutroje nikeo main section 3. Mungatichananguru here mchidimbu nyayeri kutawirika nema hunga hunga kanto ya trukona jitendera padande mutande re social media. Ichinzi pane muruma akaiswa mubhodhoro. Raka fambase. Nyeke tika ndiyo kuti vasikana hawa. Vaito vakwa vai vakwa wano gara kumabloge kuseru. Tewe taka gara pa masingi. Saka vasikana vachifamba, vaida kufamba nepanzira patanga takagara vakabva vati anga tichinje road. Vachinja road kudaro saka ini ndakangoita question mai kuti vasikana everyday kunyange takagara vanongoita sei? Vanodarika kose nasi vati anga tichinje road. Saka ini ndakangoramba ndakavaita sei? Ndakavatarisa vasikana. Saka vakasvika pamabhini pane pamatuma bucket kwandinorasira marara. Ndofunga panze mapaona chivanzi changu chakachena chaizvo. Vasikana vahani wavo akadonhedza kabhodhoro inini nekurefu andina kuona kuti kabhodhoro ndakaona white ndakaona se bepa radonhedza saka the moment ndakafamba ndichisvika pane chi pane kanhu kaika ndakabva ndavadana vasikana vaivai kuti chi dzokai kuno wanuenya pane kanhu kaira sei kadonhedza ngayo anongerara rake saka shamwari yemusikana ndiyakabva uya anonga chi Rararere. Saka ini pandakazonyatsotasa ndipandikano kuti kabhodhoro. Kabhodhoro munga kwanza here kutsanangura muri Zimbabwe rangara kakura zvakadini. Rekoko here kana kuti kabhodhoro aka pane tumabhodhoro kana muchiza dai pane tumabhodhoro tunowanika mudai yemachina yainoita 50 cent. Ndo muzera wekabhodhoro kacho. Saka musikana yakabva nhunga shamwari yake yakabva yanhunga kabhodhoro kaika. Anhunga ndakabva akabva ati kana mati shamwari yangu ndo yadonhedza rega ndiite sei? Ndinonge. Akabva anhunga. Saka kune mai vaipfuura vanonzi mai loti vanogara ku section 1. Mai loti vakabva vati vasikana inga munhu ari kutaura nemi muneji? Mune zvakanaka chingonhungai. Shamwari yacho bva yanhunga. Saka kakanga kakadonha kakatarisa chi pasi kwe white ndo kwaioneka. The moment they are smooth like a bodrokeka, my way of anon's male loti vagabo on a face, vagabavati, munefesium moon. Muscana vagadonezaji? Pass. Sagabaka donets a pass. Facing a moon and get him gati, one word mufana needs you can out and get a photo. Kangakarika picture, kaka check it to a facing moon. Picture him, Mugatan and Grotangarian. Yangarium room one. Saka pangoyo inanda nakuzi samfunga kuti varikuti mune FCM ni FCM. Shamwari yangu anogara kuseri ndopakati iwe urungoramba kuti munhu ngaanonge marara isembimbi. Face room ndiye murume wako. Saka pangoyo ndopandaka reacta nda bata musikana yechi musoro anga ne wifi. Ndopanda muti nhonga kabhodhoro kako. Zvichokwadi musikana yekabhodhoro akaita sei? Akabva akanhonga. Anhonga kabhodhoro kaikai. Takatanga zvichokwadi kumuita sei? Kumuzuva zvava chimudonza donza zvatika. Ndikubatsai mai guru. Pamakona mufesi yemurume wenyu emubhodhoromu. Imimi makazvigamuchira sei kana kuti chichaka mufunga menyu. Panguva iyo ndakabatikana ndakangofunga kuti saka munhu angangoiswa mubhodhoro ari kumuisirei. Saka ndopandakaita hasha ipapa navanda mubata kuti ataure kuti chii chiri kuitika. Asi chiitiko chisati chaitika chebhodhoro ichi. Pane mafunga kunga here anga aripo pakati pemurume wenyu nemusikana uyu. Abana chandakambobvira ndakanzwa zvangu. Asi mimi muchibvunza womusikana akakutsanangura kuti kudii maringe nenyaya. Musikana akati hanzi murume wenyu adana naye ndopandakamubvunza ndakati iwo kana munhu usingadana naye unogomisa sei mubhodhoro. Zvogofamba sei. Saka musikana uyu akabva anhunga kabhodhoro kaika. Pane paakabva asvika pasera pane vakadzi vakabva muti donhedza iwe. Akabva aira sei? Adonhedza kabhodhoro kaika. Tete vangu inini hanzo dzemurume wangu akabva anhunga kabhodhoro kandi pasta. Alright, inoda kunzwisa kuti imimi baba panhau idzi dziri kutaurika idzi munovachenesa here kana munovachenura? Eya, ndinovachenesa kuti ha kana musikana uyu inini matsanangura andingaite ndeyekuti handizoziva handingazoti ndoshaya kuti ndingazvitsanangure sei handizoziva kuti zvakamira sei bhikozi ini murume wangu ndakamubvunza ndakati mungangoiswa mubhodhoro pasina murume wangu akabva aramba. Kata ndite sei? Ndimuzive. Ndimuzive musikana.
asi musikana uya uya pandakamubvunzawo anga aingotsinga tsinga chi aingotsinga tsinga mukana anonyatoda kubuda pachi sikagure vatiri kuti nhasi hapana chokwadi chizere maringe nekuiswa kwaitwa baba Mubhodhoro inini chokwadi chizere chekuti vanodanana ndina nekuti chatakazoda kuti tizoda kuti tipinde panhau dzekuti vanodanana ndepe kuti mukati mebhodhoro pikiro ranga rakanyora kunzi Nelson Mutumbuka ramba amaine vana kuseri kwacho kwanga kune ka bond paper like kanga kakapetwa petwa kakabaiwa netsono kakanyorwa zita rangu nere murume wangu kakanzi Nelson Mutumbuka ramba Ruti Chaoma pamwe chete nechi nevana ndakuvharira Mubhodhoro asi ndikubvunzei mai guru kuitika kwechitikwe ichi tinonzwisa maybe zvakaitika munyika yemweya zvinhu zvamaiona zviri physical kureva kuti pane kumwe kwamakazofamba here kana kuti mutsvakewo kuti chii chakaitika kuti munge muchigadzisa nyaya dzemumweya dzainge dzagadzirwa Mubhodhoro nyeripo ndeyekuti tagarawo isusu tiri mapostori topindawo chechi dzemweya mweya unogara wakatongokuyeuchidzawo kuti pane zvichaitika kana kuti uchasanganawo nemiedzi saka inhu yekuti zvinhuwo zvakangoitikawo kuti tasinombozvitarisira zvingaita sei zvingaitika kana kuti ndingaone zvinhu zvinenge izvozvo nenhau yekutiwo inini ndiri munhu wekuti kana ndakatotsvaira handidirara kana munhu akatopfira chidya nzimbe yake ndotomuti please ndatsvaira nhungaichi nzimbe yenyu ikurudziro ipi yamungapewo kune vari kunzewo vari kukuonai nhasi kana kuti mhuri yezimbabwe maringe nechiitiko chamakasanganidzira nacho kana zvinge zvazoitikawo kwavari kurudziro yandinayo ndeyekuti kune vanhurume nevanhukadzi vanhurume vanogona kuchiva handiti anogona kuda munhu kana kuti pamwe anogona kutomuudza shoko handitika pamwe anogona kutodanana otoiswa chi Mubhodhoro zviri pakawanda kwogoita mumwe munhu kuti anogona kungouchiva murume handiti oda kudiwa anogona kumisa kuti chi Mubhodhoro zviri pakawanda zvinhu kana kuti anogona kuitirwa zvakaipa munhu oda kuitira zvakangoipa zvinhu zvekuti andoishiya kuti ndozvitsanangura zvakadini asi chiitiko ichi manga mambochiona here muupenyu wenyu kana maingoita nyaya dzekunzwa dzemubhodhoro handisati zvemubhodhoro ndezvekuti taingozvinzwa tichikura kana kuti unogona kungoendawo kumweya unzi baba upenyu hwenyu hausi kufamba makaiswa Mubhodhoro asi tanga sinambopira ndakambozviona taingozvionawo pamatv muma-African movie saka izvi ndakatoshamisikawo nazvo ko mama mungati tsananguruwa zvezere kwazi tiri kunzwa kunzi musikana uyu ari kunzi anga ari shamwari yenyu musikana uyu andambobvira ndakatamba naye musikana ndongomuziva kuti anogara muno mucommunity mutrojan kana kutomhoresana hatimhoresani munhu wekutoti kana ndakatomuonawo munhu wandisinawo kana chibasa naye handina kana ushamwari naye zvekutoti kana nyaya dzacho padzakatoitika vanhu vakatongotaurawo kuti chii kuti musikana wemunomuziva here ndakati haini ndongomuziva kuti anonzi Priska asi zvekuti ndakatamba naye kana kuti pane kwatakambosangana kana kuti tine relation hatina chakureva kuti pane mashoko atakaona badandemitande resocial media rimwe remuno muguta rebindura kureva kuti mashoko aya angave mashoko echokwadi here kana makasanganidzana nawo aiwa mashoko ndakasanganidzana nawo mashoko ekunyepa musikana uyu haisi shamwari yangu handinambobvira ndakatombotamba naye zvanhu chose